What is up, everybody? This is Kundai, and welcome back to this channel. If this is your first time to be here, don't forget to subscribe so that you will not miss every time we upload videos, because we do that every single day, right? So nasi tine nyaya ya Mambo Dhuterere na Apostle Casper. Vamwe kuti Prophet Casper, but I really don't know kuti, but zvandakanyanyonza ndezvekuti Apostle Casper. Right, so nyaya iri panapa ndeyekudai Mambo Dhuterere zvavakaita. I think you know kuti nyaya yacho yakatanga sei, handitika, like some time ago Mambo Dhuterere vakarova video yavo vachitaura nyaya yekuti akomana vanhu muri kunyanyorovana stonyeni, vanhu muri kunyanyoita zvipande, gera rakutungidzwa muchatsva mese havere zvenyu, handitika. So vanhu vakabva vatanga kukomenta, there were certain comments dzakapiwa nevanhu vachiti Mambo Dhuterere nyaya dzamutaura ndakatomboona someone achitotaura kuti Mambo Dhuterere imwe muri mune makore mangani zvekuti mukwanise kutiudza zvamautudza, because zvinoda vanhu vanenge vati kurei zvinhu izvi. Kana vachiri mudiki ka, you can't really say kuti hanzi ndiri perfect handakana problem kana chii. Maybe patime iyoyo mune muchiwirirana nemukadzi wenyu, handiti zvee zvichifaya, but it might not always be like that, and you might end up having even my slave queens, you know, to my baby, to my sweethearts, takawanda. Yes, you can say that I ndofamba newangu, wangu anyatsogona anyatsodi, but you never know. We are human beings, and if you're a human being, you can kanganisa. Nevobvunzana Peter vakatosvika pakatara kuti mvesa anonzi Jesu handimuzivi wamwana siyai neni. So kanzi iwe waifamba naJesu, kanzi wamwana muda wanijairira, ina handisi kuziva nyaya yemutare handomboizive. So Mambo Dhuterere vakapiwawo advice nevamwe vanhu vakavapawo maadvice akati Mambo Dhuterere chimbomirai kutaura zvamautaura izvi. But Mambo Dhuterere vanhu vagumira ipapo vakabva vatikandira chimwe futi a few days ago. We have a video on this channel yatitaura nezvenyaya yakataura naMambo Dhuterere vachiti imimi mafundisi, mapasta, maprofeti, imimi vanagumaguma, anovati magumaguma, hanzi imi magumaguma makatiudza kuti gore rineri richenge richitapira, but asemane woti yese yawanda kutange mbeva taina anohwanda, so vanese ari kutiza karorina ari kupisa zvisingaiti. Saka vaiti nyepera muchiti gore rineri you are going to see the year of nice things, the year of this and that, the year of this and that, hazvisi kuitika. Saka zvoreva kuti mimi munoreva nhema kumana imimi, hazvii. Saka manje isi takatoita video iyoyo tikatobvunza kuti tikati imi Mambo Dhuterere kana imi muchitaura kuti vanhu havasi kugona kudhilana karorina, handitika, why ora kwemimi, orit tomboti mimi ndimi vanhu vaMwari chaivo chaivo, why musiriwo kudhilana karorina, because sekuziva kwatoita Mwari haangambokurirwi nakarorina. Saka imimi kana muri vanhu vaMwari madi kuita se, madi kuita kuti iende. That was the question that I had. Of course, obviously nobody answered what I was asking, but pakazoita imwe manje mafundisi mazhinji anambokomenta. But Apostle Casper, if you don't know Apostle Casper, ndevamwe vakamboita nyaya yatakamboita futi panapa futi ezio on this channel. We talked about my videos avo where vainzi vakazodivai vachitaka kutadza kuwirirana nemunhu anga ari mudzimai wavo, handitika, like ex wavo. So aita rachitanzi mai ndine maV11 da kuburitsa, da kuexposa, da kudi nyaya yacho kupera kwayo chaiko handanyatsoona kuti yakazonyatsopera sei, because you know, like ameno zvakangozongoitika. So Apostle Casper manje nekuitirwa zvese zvakaita, because pane mambo vakakomplaina vachitanzi hayo wakandiurayira ministry yangu wakadai vachitaura about the wife wacho iye. Apostle Casper havana kuzombomira, handitika, vakabva varamba vachikanda mavideos vachita sese. I have been checking his profile, vari kutoita time yavari kutodzidzisa vanhu about depression, about all kinds of things. Yes, I know something. You guys might say, ungataura chitanzi Apostle Casper vakazoita zvavakaita sezvo, because vakazobuditsirwa mamwe mapicture, so akazosiyana-siyana, mamwe ekuti vanhu vaitokomplaina kuti ina yedu hatisika. Saka iwe unogona kutaura tanzi regai ndimbokudze chinhu wani chamafanira kuziva. Kana zvichinzi izvo munhu ndipasta kana ndiapostle kana ndiprofeti kana ndiani, whoever, even iwewe vaunototi chaiye ndiye wangu, wandoti ndiye fata vangu ava, kana kuti pasta vangu ava, kana kuti apostle, kana kuti bishop, kana kuti chii, iwewe as long as uri mukristu, handitika, whether ndireverend kana ndiani, you need to understand one thing. Munhu iyeye waunotenda iye atoriwo munhu,
handikunza. Saka vanhu ndosaka vachizoti munhu waMwari. Munhu waMwari, that means a human being. So munhu wese hazina basa kuti ari kubvira moto ava pandori nekarimi kemotokari ava. Munhu iyeyega atori munhu ende ane personal life ende ane character yake. Saka unofanira kugona kunzwisisa kuti character yemunhu nekuita munhu waMwari zvinhu tu zvakasiyana. Ende unotarisa Bible rinotaura kuti kuna vanhu vakaita sana Moses. Moses yeche mubhayibheri aitonzi he was the meekest. Bible rinotaura he was the meekest man. I don't know what meek zvoreve. And I don't just have a Google to meek zvoreve. But chimwe chinhu chandakanzwa ndechekuti aive munhu anenge anga aine hasha futi. Handisika pana vanhu vakazombotanga kutarisa vachitanzi angari munhu ane hasha. There was a time akambodzoka achibva kugomo so akabata matablets aya anga anyorwa naMwari, anyorwa naMwari nehandwriting yaMwari. Ndobva angosvika kudai vaona vanhu vari kutonamata zvimwari akati manonjera pakati vakazorera pasi vanozodzokera nopiwa mamwe. Then panemwedhera akanzi taura nedombo maIsraelites avava vanzi taura nedombo rudzi ribudise mvura. Iye bhibho yanga yadaiso yazvimba vatora shamhu yenzi svimbo yake bvaanorohwa vanzi right hauchasviki kwauri kufanira kuenda koziva uteerere. And also we have people like anana Abraham. There was a time yakatombosvika kune imwe nzvimbo zikanzi shamwari pane bhebhi ravanhu rakaipa so vamira sei kwavo watoita sei zikanzi mudara ndisistran vangu ivava. So you see, you need to understand something. We have people like Samson. Samson angatori munhu waMwari angatori nesimba raMwari and all that stuff, but aenda kumabhebhi akatokecha hure akatozopedzisira ramugera. So you need to understand zirimo muBhayibheri. You might not agree with this, but it's true. As long as ari munhu, as long as ari munhu anokwanisa kutongoita mistake. We have people like Adam chaiche muBhayibheri chaicho. Adam chaiche wacho the first man. Anoona aitofamba Bhaibheri rinotaura kuti Mwari aipota achiuya achitaura naye, aipota achitoita maminototi maboard meeting chaito kuita nguva yekutoti Mwari zvisese Mwari kuti aivapo ari semamix anai zvisese ndachiona chichi zvese aizviita but akabhaiza. Saka human beings can make mistakes. Saka isusu manje what we do is we just tell you kuti toziva kuti ndiApostle Casper munhu waMwari. Handisika zvima mistakes avakaita kana kuti avakaitirwa or whatever, that is his personal life. In the Bible, the gifts of God are without repentance. So which means Mwari angamboti iwe gona kuimba obvatanga kuimba uchiti chichi uchifarira kana Satani kana kuti uchituka Mwari. Ati ndosa kamuchona kuti kuna vanhu vanotori nezvipo zvekuimba but vanotoimba zvimwe zvimbo zvinotonyadzira kana kuti zvimbo zvekutotuka Mwari kana kuti chii. Mwari asvika achiti chipo icho ndakakupa kuti chiite chekuti undirumbidze, iwe wakutoimba hako uchirumbidza musikana obva wakutorera chipo ichochi. Havadaro hati vanotongokusiya vakadaro zvipo zvaunenge wapiwa ndizvozvo handoibara. So alright, besides that ndachimbotaura chiti Apostle Casper vakazouya vachitrai kukorekta Mambo Dhuterere. Vakati Mambo Dhuterere mimi tinokurespecta isingaiti, but zvamakuita maiziva vatanga kutukana nemaprofetsi zvikaiti makubhaisa. Hanzi mamwe mapasa vanhu anga ari kukusiyai but zvamuri kuita hazvisiri izvo. Imimi hanzi muri mapostori munoenda muchinobayana netsono muchiita zvinhu zvakawanda zviri weird but hatimbokutukei kana kuti toramba takanyanana. But iko zvino makangotanga kuti munofanira kuenda munogadzirisa Carolina munofanira kudai. So why are you doing that? And vanotaura chitanzi you should leave that. Unofanira kusiyana nesystem iyoyo hanzi yekutsvaga attention kana kuti yekutsvaga kuzikana kana kuti vanhu vambotaura nezvako. Handiti ini ndakawana some of the comments dzaipiwa ipapo pamwe aitaura chitanzi kupera chichi. I don't know kuti tingati Mambo Dhuterere vapera. Can you really say kuti Mambo Dhuterere vapera? Because some people are saying haiwa inyaya yekuti munhu anenge apera, kana apera anga otsvaga kuti vanhu vamboti mwinyi nezvake. Handiti. So you can tell me what you think about this, but Apostle Casper vakaedza kukorekta Mambo Dhuterere kuti Mambo Dhuterere zvamuri kuita hazvisiri izvo zvekuda kuedza kutukana nevanhu kana kuti kutanga kuti mapasta madi kugadzirisa Carolina. And the same question still comes kuti kana imi muri waMwari already vacho vanonzi waMwari, because ivo Mambo Dhuterere vanoti munhu wese ndewekunyepa sezvinoitwa naApostle Chivenga vanodaro vakati iyo handirambe kuti vakatumwa naMwari and handirambe kuti pakati pavo pane vamwe vakatotumwa naMwari. Already vacho vanonzi naMambo Dhuterere ava ndo vakatumwa naMwari. Vane here zvavari kutitirawo panyaya yaCarolina? Hapana, because hapana ari kukwanisa kuzviita. Carolina handizoti akabvepi, but what I can just say is Mwari ndiye andoziva ndiye anokwanisa kungotiponesa, kwete kuti titi nhingi specifically. Handiti, because pane time yekuti
Mwari anoda kuratidza vanhu kuti ini ndini Mwari. Ende imimi vanhu vese pasi rese mogona kuenda kuFIFA mukanotamba inonzi chii, mukaenda kumadhanzi, mukaenda kupi, mukaenda sei, mukarima madomasi, mukarova nasitonyeni, zvese mungaita nditi. But kana ndada kuti mugare kunohwanda kunopinda mumwena mese ndogona kuzviita. Ende tinogona tatozviratidzwa koziko zvino nyika yese yahwanda. And I don't know kuti nyika ichadzoka yachinja here. Okay, ngenyara ndoramba ndichizotaura zvinhu zvinenge zvichizonzi hazvina basa naMwari. Havezi kuita voice rangu. Kana asikarorina ndondwari ndirimbo. So ndonyaya iri panapa. Apostle Casper vatiraiwa kutsanangurira Mambo Dhuterere kuti musazonyanya kutaurisa. What do you think? Do you think kuti Apostle Casper zvavarikutaura vari kutaura zvinhu zviri correct? Kana kuti you think kuti Mambo Dhuterere ndo ari correct? Kana kuti ufunga kuti vese vari correct? Kana kuti ufunga kuti vese vari kutaura zvinhu zvisina musoro vese? Let me know what you think in the comments box and I'll see you in the next video.